ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tingangoti about 30 kilometers 30 to 35 kilometers kubva muguta reHarare kunarira Hills uko. Uko kune chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinoshamisa, chiitiko chemakonzo. Makonzo ari kuruma vanhu, ari kudya vanhu vaya vanenge vazorora, tingati zvitunha. Ndofunga nhau yakadai so akasi kekutanga tichikuunzirai takambokupai zvakare yakaitika kumusha wechitungwiza kwaSeke uko Seke Ro. Kwakaitika zvakare chiitiko chimwe chete icho vanhu vakakadzika kuti zvinombofamba sei. Naizvozvo chazoita kuti tide kuuya kuzoita nhau inei, tonzwa kuti kune vanhu vatatu, asi munzvimbo yatiri taudzwa kuti pane vaviri vakawirwa nechiitiko ichocho. Naizvozvo regai tinzwe kuti zvakambofamba sei, chii chakatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuTrumas Media. Trumas Media taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Kazwai muri yeZimbabwe, ini ndinonzi Amai Shumbai. Ashumbai wakarwara kwenguva yakareba wachirwara. Varume venyu? Akarwara kwenguva yakareba, aikosora zvakanyanya, achibudisa gararwa. Paikosora zvakanyanya, tabva taenda makliniki yekunoku kuRasband kwaGraham, vakanorapa. Akataura marwadzo yavo yose. Ndikati sekuru, taurai marwadzo enyu ese kuti muone kubatsirikana. Sekuru akataura marwadzo yavo ese, akati pachest pangu apa panondirwadza, asi miri wangu uri nani, asi kukosora ndoku kunyanya kundirwadza. Achifemuruka aita semunhu ane asima, semunhu ane asima, asi asima yoyo haina kubatwa asima. Tikabva taenda kwaBergville. Taenda kuBergville, mhuri dzeZimbabwe wakauya kuzotiona. Apa wanga wakutozvimba makumbo, tsoka dzawo idzi vava kutozvimba. Vara akashaya dzakuenda kumafuko, dzakutoenda kumafuko. Asi nemanje kufa kwawo mai nekuneta munda, kana kuti ndiwo wakandirarisa hope here. Ndakarara tatakapedza kudya, iwo akabva ndichengete. Ndakati aiwa tii mangwana ndokubikirai pochi, ndokubikirai futi tii. Akati bika, pandakabika tii ndikava isazi ndisiri hafu. Ndakangoti akuti ndise hafu achasiyawo kakapu yehafu kana vanhu. Ndobva tova kapu yetii ndobva vanhu taitoonwa tese ndangandiri yangu kubva vanhu vakapasiya hafu. Ndichengete, ndikabva ndichengete. Mangwana pandomuka kuseni ndichikubikirai porridge. Ndopo mapedza kudya porridge, ndopo nditazokuitisai futi kubika kapu yetii ndokupai munwa. Imvura inongoraswa iyi. Zvakanaka iyi.
akakusiya yakadaro tarara iwo varara ndikabva ndatoapfukidza zvakanaka ndakatoapfukidza ndakapfukidza ndikabva ndatoa mosquito-net ndobva ndavhara ati pamusoro ezekuvhara mosquito-net musarumwe nechi musarumwe nemaskito ndakabva ndapedza kutapai wedzati banda iwo wakabva varara ini ndikabva ndarara iwo ndakatorara tese iwo vanga vane yavo kumbezi semunhu ane miri unorwadza ndatisikura nawo kumbezi rimwe chete ini ndanga ndine ranguwo kumbezi iwo vanga vane ravo kumbezi nekuda kuti kurara kwemunhu anorwara ndogona kudai so kana ndikuhope ndodai ndogona kukwadzipera vachiita se vane miri inorwadza vangu daingomuka ndichiita se ndichiona kuti mumwe wangu wamuka sei usiku ndaingomuka usiku ndichivatarisa ashobaivamukanana zvakanaka ere ndichivatarisa akaudza ivo vaidai kuti mashoko vangu vasisakurisa vaingoti atinosisaasingakwanisa kusikicho chaiti bai mazuva yaya ekupedzisira tarara kudaro usiku mumba mune makonzo aripo makonzo yagara yaripo kana mudanga makonzo asara yagara yaripo ndakatogona tengera mushonga asi mushonga iwo vakashaya basa una kuuraya makonzo zvadaro ndabva ndamuka usiku chiraiti chandinacho chirapa chachisina kutambira moto zuva kwakaita magura achina kutambira moto ndandine foni ndozandandinazo 2 foni dzangu dzandandinazo ndamuka usiku iwo wakamuka pandakamuka inini ndakuvheneka kuti ndione mwoyo wangu zvandinoita mazuva ese ndimuka usiku ndichivatarisa asi zuva iroro ndakavheneka tochi ndavavheneka ndaona wamuka wakagara wakaita zvekukotama wakatobvisa chi gumbezi watobvisa gumbezi vadaiso kwashumbai komamuka maita sendafunga kuti munhu wamuka kana kuti wanzwa kupisa wamuka wakagara ndikati kwashumbai wamuka kowaita sei ndikabva ndati ashumbai mamuka maita sei ndakatoabata kutoabata kudai ashumbai ndakuatarisisa asi wanga wakakotama wakadaiso usowa wakaisa basa ashumbai komadaiso maita sei ndabva ndakatoabata tavatarisa kudai ndoona munhu achadairi titaise fesi yawo maziso yatopinduka hapasisina munhu ndikati ashumbai awa hapasisina kapa ashumbai watotisiya ndikavabata miri wavo wese ndakavabata sindizovabata kudai nditaise ruoko ravo vakadyiwa apa ndopavakadyiwa ruoko iri kwese uku kwanga kuri raiti vadyiwa ruoko apa gombe rabva razodai futi kutora futi chi saidi kuziso kunoku inga kwani kuruoko iri vaita sei panguva kwandakaita ndakabiwa nehope zvechokwadi ndakabiwa nehope pandakapepwa kuti ndichivatarisa inini munhu watoshaika kudhara makonzo yatoita seona kuti munhu hapasisina ropa raita se ratotonhora makonzo yakabva yatozowa chavo panapa anditi yakatozowa chavo nepapa ndakavadzobora panapa ko makonzo yadire kudaro ashombai ndikabva ndamuka inini ndakatomuka pavakagara kudai ndisati ndavakona ndakatomuka ndikamusa mabhundo angu togana mabhundo angu nemwana wangu ndikabva ndavakokodzera ndikati kuti zvabva dai ndikati ini ndatoomerwa neupenyu ndatoshati ndoita sei uyai muone zvaita shumai hapasisina zvekuti sina sekuru hatisisina sekuru ndatopererwa izvo ndatopererwa kana simba chairo handisisina ndapererwa ndobva muka nemwana wese tabva ndakudza ndati mwana mukomana shinga mwoyo wako setese usapaparika sekuru hatina sekuru pindai muno kana kutadza kutarisei asi haasi kutaura kana kufema ndavabata pese munhu kuti nzofema hapana kana kufema papasina wako watotonhora zvavo pasisina watodini pasisina muzibhutu vayo kabvati azvochikwadi hapasisina ndakatoombera maoko ndikati pamusoro isekuru ndini
karanga wenyu tagara kwemakore yakawanda ini handinazondoziva nezvamaita apo ndiri ndega. Hama yangu ndiyo iwe ndinayo, hama dzenyu hapana ndindega. Ndashaya kuti ndoita sei, ndatopererwa apo ndaitoshaya kuti ndoita sei, ndobva ndavabata kudaro ndikabva ndavararisa zvakanaka panzvimbo yavo yavanga vakarara. Ndabva ndavavhara maziso yanga yakasunda, yanga yakapidugwa kuti vaisimunhu kana ashaya zvezvo anopidugwa kuti kwaiti ndoita sei. Akuru akati mwana adaro usamusirira akadaro. Ndikabva ndavati pamusoro esekuru usandichichidzire ina hapana zvindoziva, kumbira kuti ndikugadzirisei kuti mugare zvakanaka nezvamaita. Ndabva ndavavhara maziso, haana kana kumbondinetsa zvakubva zvavharika. Ndikabva ndavavhara muromo, ndobva ndavadashira muromo wanga wakadasha wakashama kudai. Ndabva ndavavhara vavharika. Ndikabva ndavatamura makumbo nemaoko zvese nemusoro zvakanaka, ndobva ndavaitisa straight. Ndobva ndatora jira ndobva ndavapfukidza. Ndikati ini handina zvindoziva, imi sekuru ndimi munoziva, ini handina zvindoziva. Zvaitika panguva ino nekundisiya kwamandiita nguva ino, ndatotuma bhudhi wangu ndati kuti itomhanyai muende pane manext door, muudzi wamanext door, mufambe muchiudza vanhu. Ini ndatopererwa nesimba, ndatoshaya kuzvikuita ndoita sei. Bhudhi wangu akamhanya akaudza vamanext door wese, akamhanya achidai kwese, akasvika kwese ukachitosvika achiudza vanhu. Ini akatozondoonawo vanhu vakatosvika achitondibatawo ndichitochemawo, vakasvika vanhu vachitondibata ndichitochema, vanhu vakandibata svika vanhu zvichikwadi, vanhu vakaungana vakauya. Ndo zvakaitika. Abva vazocha foni machameni vakaringa foni kuna sabu polisi, akaringa foni kuna kupolisi. Ivo manje havana kuzotakurwa nepolisi kuti vaende, havana kuzotakurwa nepolisi. Zvaifambidzira nekuti handimakore here kurasi nekurwarisa kwaakazoita here, saka havana kuzoenda. Vakangofamba vachienda kupi, wakafambira zvematsamba. Ini kwangu kwanga kuri kungochema, wofambira zvematsamba, akafambira zvematsamba. Vakanosaina kuti sei bhokisi rikanotengwa, mwana sikana ndiye akanotengawo bhokisi. Sekuru vanhu vakatoungana, waiwa vanhu vakauya zvechokwadi, vakachema sekuru, vakandikuta vanhu vakauya vakawanda, vakandikuta. Havana kuzodyiwa futi nemakonzo? Havana kuzodyiwa futi nemakonzo. Aiwa, havana kuzodyiwa futi nemakonzo, nekuti makonzo iyaya vanhu pavakazovatora kuvabvisa masahwira, zvinhu zvese zvabuda zvese zvaakuiswa mumba, vakavatora, havana kuzodyiwa futi nemakonzo. Pavakadyiwa nemakonzo ndini ndopaziva pavakadyiwa nemakonzo. Ndakatovaona, ndikatovaudza futi masawi, ndikati sekuru wadyiwa nemakonzo, tasisa ipapa. Akadyiwa kubva apa, ndakavanyengetura ruoko rese iri rese kwese kumwa. Ukabva yakuzoenda kuno kwanga akaningirira kuno, yakuvatobora futi akavadya nepamuromo panapa. Ichida kutora nyama dzemusaidzi apa chete neapa ndikutaura pasaidi apa yakazobora ipapa semunhu anga akadai makonzo akai. Ndanga ndakatorara mheno kuti chichi ndakatongorarawo zuva, asi makonzo pavakazouya masawi, vanhu vakauya masawi avo vakazoisawo pamusoro vakuvaisawo kupi, vakutorawo jecha kuti munhu asaite sei, asashate. Jecha ranga rakatotota, ndobva atotora jecha riye vakuisa pokuvavaridzira paipa, vakakutotora kajira vasinga kuti vaone kutonhorerwa, vakuisa ipapo, vakuvatora vakadzika ipapo. Asi Kati pamusoro ikoko pane patoda kunzwisisa, imimi muri kuti manga makarara, makaziva sei kuti makonzo avaruma? kuti ndizive kuti makonzo yavaruma. Makaziva sei kuti makonzo akavadya? Yakatomhanya. Ndichitoti makonzo aya yatomhanya, izi madhava makonzo achimhanya, yakatomhanya. Kana zuva ravakazovatora vakavaradzika, makonzo aya anga yakutomhanya futi. Vana vakati makonzo aya, ati
kuti makazoona pai vanhu mani mamuripo vanhu makonzo vayakamhanya mumbomo yakamhanya makonzo mumbomo vanhu manga muripo iri ndikatoti makonzo ayo kuti onai makonzo akutoteera ropa rakatonhora ngati onai makonzo akutoteera akutoteera futi itaiso torai mosquitonet kuti akuafinyirira kudai makonzo asazopinda futi kuti aite sei yavai kuti yavaji ndobva vazofinyirira kuno mukati mesomo nemukati mesomusoro kuafinyirira kuti asaite sei yasapinde iyo makonzo aya anga kanasokura sei mahombe yayo tori mazungu mahombe makonzo yayo ngekiti chaiyo mahombe makonzo yayo makatodai mahombe makonzo yaikuti yakatomhanya vanhu vakatoyaona makonzo achitomhanya mutoine makonzo mwena yemakonzo itoripo takambedza kuti kavhara inoenda chibora pamwe futi irivo yaripo kuserumba mwena yemakonzo bura kana poto chaiye muriwo ndakanda kutopesa ndakuti muriwo betakana ndivhati nguvu ndaita zvokutokwiribira ndotora ndovhara. Alright. Ndoita Petros Zivakwe ndogara munzvimbo yenharira pamuri Saffron asi zita rainodaidzwa nzvimbo inozikamwa kunzi Rirongwe. Munext door wangu akarwara zvishwa kwenguva yakareba tikamboedzawo nepataedzanapo taona kuti urwere hwanyanyawo tibatsire amai ava nokuti amai ava vanga vachingoonera murume wavo vari vega. Hama dzacho dzakambouya kudhara vachichafamba nokuzoti kana nguva yaya vanga vakurwara zvokuenda mberi papasina kana amai avo yaivuya tisu tatori hama dzo taiona kurwara kwacho tingobatsirana kuti vamboendawo kuchipatara tikambovabatsirawo kuvapo mari pichana kuti vaone kuenda kuchipatara. Asi pavakaenda kuchipatara rubatsiro ndonga ndo rwakazoitawo rushoma plus munhu anga akura zvemakore hangu handizivi eji avo vangangoziva mati vane makore but kukura vakura anga akura chaizvo. Saka nezuva zvakazovakunda tichizonzwa taakusheedzerwa kuti Mudharahlombai vashaya. Takauya kuseni kwacho ikoko tikapinda mumba vanga vachirara paside pedoor ndo pavakanga vari paside pedoor. Saka zvese tisina kunyatsozviona zvokudyiwa nemakonzo. Tazozviona pavanga vakuda kuchinjwa takupinda kuti tichivavhura jira ravanga vafukidza tikaona zveshwa vanga vakadyiwa ruoko urwu rakadziwa zvigumwe zvese. Asi mabhonzo aitooneka netsinga dzesu kuti zvakadyiwa nepaside apo pakadyiwa. Auko handina kuzokuonawo semunhu anga akafukidzirwa nejira rake. Asi makonzo aya aingoitawo makonzo amwe ane zvaingoshamisa zvaaita nokuti mumba vanhu vatapinda tichibudisa zvinhu panze takwanisa kubudisa zvinhu panze. Asi makonzo aingomhanya zvakadaro achitongopesana nevanhu zvakangodaro kusvikira pavakazonzi vaisiwa pavakaisiwa kuti tivachengetedze pakanaka kuti vanhu vakwanise kupinda vachivachemawo mai vakagara varimo. Makonzo aingoramba achingotendera kusvika tazoti nacheamena taakutora navo vabatsiri macheamena kutora majecha tichizama kuvhara mwena tichivhara mwena kuti asabuda. Asi aizongoonekwa amwe achitomhanya kubva nepanze achiratidza kuti aida kudya futi. Munhu aisvika achirovera pabhokisi achirovera pavari. Saka zvaitishaziva kuti makonzo ruti. Asi pavakazongobvisawo vachinzi vaunochengetedzwa hapana konzo rakazovadya. Asi akavadya ndiwo aya akavadya usiku. Izvi zvokuseni vanhu vavapo aingomhanya hana kudya munhu. Chiitiko ichi tanzwa kuti pasi pano chete pakadyiwa munhu nemakonzo kune kumwe zvakare uongo kumacheto kurodhi inodai inoenda Nyabhira palaini redirori pane amwe mai muchemberi udatatikire nainzi mai Kasenya vanga vachirwara zvokustroka vanga vakambostroka zvokuti nyama dzavo hadzina kuzokwanisa kudzokedzana kuti vave munhu mutano chaiye.
Saka zvakaitika pana mai tazongosvikawo tatodedzwa kuti chamena ndo akatonifonera aizofonera achizoisa vanhu vese tichinosvika kwikwi hatina kunge taona kudyiwa kwavakaitwa semunhu anga akadonha mubama mune gomba vanoratidza kuti kuda vaida kuvesa moto here asi vava vatobva kubasa kwapasita wavo anoshanda ane munda uri uko kumhiri uko saka vaitopfuura nerodhiyo inei vachienda kumba kwavo. Saka vanhu vakatovaona asi pazuva rechi2 vabva kubasa kwavo kwanambrasteri kudanga atono hakuna akazombovacherechedza kuona semunhu aimbomuka achienda zvakuti kuzvibatsira kumaricho dangoti munhu aenda kumaricho munext door wavo ndiye anotsanangura kuti akazoona kuti kuzuva rese ranezuro handina kuona munhu apa watogara tichimutsana rechi2 racho kuseni ndo pakati arika ndimbovona kuti ko vari kumukira kumaricho here kana kuti vari kupi ndo paakaenda kuyawana dho ravo rebhedroom rakashama mba hamuna munhu ndo pakatanga kudedza vana kuti vakira chidho ravo iroro nondovasiyirwa makiye saka paakira ivo vakati arika ndiona kuti vanhu vakiya zvakanaka vakudarika manje pakicheni yavo ndo pavakati vakaona musoro vakaona bvudzi notanga bvudzi hombe vakaona bvudzi bvudzi handiri kuona apa paungaridze dzedho ibvudzi rinoti papa kutocherwa nembwa noti vava kutoshata pakucherwa nembwa ndo pakati vadeidza vamwe toya muzondionera kuti tivhure dho iri tione handikwanisi noti vakadonha vakatsambirira dho saka dho rasingavhuriki saka vakomana vada vazosvika vakakwanisa kupusha dho ri nokuona amai vanga vakadonha maoko avo akadai ese maende maoko avo ndo acho amwe asina pawa nokuti akastroka saka zvichida kuti vakakurirwa here kuti pawa kuti vadzambidzire pasi kuti vakwanise kusumuka kana kuti vakadonha zvakaipa sei hazvina anoziva asi musoro wavo vanga vakapinda kunge mugomba uimbiro uri kukwakwira mumba mune gomba rimwe risina kunyanyokura zvaro asi kuti ivo vava vati kure zvozvo kuti ndonga vakangoshaya rubatsiro zvokuti vaigara vega muzukuru wavo anga abuda 4 days achinzi anodzoka asi anga asati akadzoka sando maonero atakaita pane kumacheto asi vanga vakadyiwawo nemakonzo futi asi apo hatina kuona makonzo ngezvataiita panapa. Asi imimi sekuona kwenu nhau yemakonzo yakanasomira sei? Nhau yemakonzo yacho isu painongoti tinetse ndipo kuti kukura kwedu tichaziva ndongatese tinoziva kuti makonzo paanenge akawanda zongwa kana makagara so unogona kungorinzvara kutokuruma kana ukarara so rinogona kuruma gonzo taiziva kuti rinonzi rinoruma richifuridzira uzongoona kuti rine chironda chokuti akarumwa negonzo asi achangotinetsa ndichokuti makonzo anongoruma vafi chete vanenge vafa. Nekuti pachivanhu chedu isu hatitarisiri kuti kana munhu achinge afa pawane zvimwe zvinokwanisa kuitika paarika. Ichokwadi hatitarisiri zvakadi asi izvo zviitiko zvatatoona zviviri muno asi dzimwewo dzirufu dzakaitika tisati tazvimutambo Okay. nemarufu edu akawanda muno atasangana nawo asati tazviona asi panzvimbo mbiri idzi tasangana zviitiko zvakadaro. Tombodzoka kwamuri mama. Pane zvandanga ndisina kubvunza kwamuri. Varume venyu vanga vaine chivanhu chavanga vainacho here? Vanga vaine chivanhu. Vaisvikirwa? Vaisvikirwa. Alright. Asi iwo hapana zvavakambokudza here kana ndafa munofanira kudai so? Iyo zvavakataura inini semunhu ndo ndaigara navo vaine chivanhu chavo inini ndaivabvunza kona isekuru kana Mwari vantu vatonga homwe yaparara kumachira aya munoenda nazvo here zvinoshandira nazvo zvana sekuru machira aya munoenda nayo here kumakuru ndozvandakakwanisa kubvunza akati kwete machira handiende nayo machira yanosara
voukama ndo vachazouya, ndo vanouya vachizotora machira aya musiyirano. Vachazooneka futi wamwe achazobatwa nesvikiro irori ariwe kwaShumbayo, kwete wana wakwasha anonzi wakwashumbayo chete, tiri rudzi rwedu rimwe chete, ari muzukuru wakwashumbayo anenge achizobatwawo nesvikiro, ndiye anozotora machira aya. Saka amuone here kuti pamwe kuda kurumwa kwavaitwa nemakonzo kune chekuita nechivanhu changa chiri pavari? Asi papa pamwe tingangoti chiwangu, pamwe chiwangu nekuti takazotora foja taakurerera kuti sekuru usati chichidziro usaite zvida kuti isu tigare zvakanaka, usati chichidziri. Patakangota zvokuisa fodya izvozvo tichitaura makonzo aya haana kuzouya. Chitsito ndogara musafoni kumurinharira kana kuti murirongo. Inini ndindakazoita Sawira waShumbai nemumwe wangu wandenge ndinaye anonzi Chikutu, takazoita maSawira Joshua. Vakati sekuru vashaika, ndakafonerwa nachirwe nepandifokumendo unonzi Chikara. Vakati vachitsito tukumbirawo kusvika kumakunda Shumbai yaita sei atisiyana, ndati mukatanga tatotokuna mupanga tashuwa tabva tamuka, tabva ndatora muhombo ndakaita naye Sawira anonzi Knowledge Chikutu, tabva tauya sekuShumbai vari sekuChikara vanga varipo. Tabva tapinda mumba kudaro toita sei, tabva tati aiwa nyaya iripo apa nechakaipa, taakubvisa zvinhu mupi mumba. Tabva tatanga kubvisa zvinhu zvese mumba, masara musina zvinhu. Makonzo yaingomhanya-mhanya achimhanya-mhanya kuti amarata sekuru vangu vagadzirisa zvakanaka nemadzimai avo. Makonzo achimhanya-mhanya tingaite sei? Ndipo takaona sekuru Joshua ruoko rakadyiwa nemakonzo achiita sei dzichioneka, imwe tsinga dzaitooneka timpumbu rakafuridziwa ruoko rierera. Ndozvaitwa nemakonzo neapa. Tatataura hapana chakaipa, tapedza bvisa zvinhu kufunga takatora zvimafu zvezvidhina tabva tatsindira mamune mwena mese. Makonzo aingomhanya-mhanya, tabva tatora jecha ranga rakatonhorera kwangwanaye tabva tanoisa pasi, tawaridza pasi jecha rieri. Ndofunga takatombowaridza tsaga, vanhu vabva vazoti aiwa vanofanira kurara pajecha chaipo chaipo mwafuga nejira. Tabva tataura hapana chakaita sei chakaipa, regai tite sekudaro. Taita sekudaro, makonzo haana kumira kumhanya-mhanya. Ndipo takatora mosquito net tabvisa, tabva tafuga nemosquito net. Takuda kuti makonzo asarume sezvanga taona zvanhu zvakaitwa mutumbi wasekuru Shumbai. Zveshuwa tabva tafuga nemosquito net. Aiwa, asi makonzo zvaingotenderera, akambobuda nekuseri kwemba yoita semunhu mamune mwena, nenyaya kuti muonero watinoita kuti sevanhu tandatsindira mwena imwe yacho nemukati. Saka yanga yabuda nekunze, makonzo achingomhanya-mhanya achiita sei. Ndo mamiriro takaona zvakaitika paShumbai. Ndandiri Sawira wacho paShumbai ipapa. Ndo mamiriro takaona mamiriro yanga zvakaita asi zvakatomboti tibateiwo sevana vemunharaunda. Takati munhu azorora makonzo anodyawo zveshuwa here. Tatangoti aiwa zvinoitika kune kuri kuwanda kwemakonzo because inenge yakona kuti munhu haasi kupukunyuka. Asi kana munhu achirarama inoti akarume akafuridzira akanzwa munhu achisimudza gumbo kana kuti achipukunyuka, inoziva kuti aiwa munhu mupenyu. Saka munhu kana afa kuti akwanise kuzodaiso kana kuti kupukunyuka kunoita sei, kunotinetsera. Ndo mamiriro yanga yakaita paShumbai parufu. Ini ndandiri Sawira ipapo. Asi imimi mamakamira saSawira, handi Sawira anobvumirwa kuti zvese here zvaandaita parufu, ko makatitadza here kumaruwa makonzo? Chakaitika ndichokuti tavhara mwena
tabva ramwena yedu tatsindira hapana gonzo rakazounopinda mosquito net kana kuti kwanga tavagadzira tavati varare vazorore zvavo hapana gonzo rakazinge rakunetsa kana kuti vazorumwa futi havana urumwa. Takangoona kuseni ndaudzwa navachikara tichisvika ndipo takangoona mudhara shumba vakaita sei vakadyiwa nemakonzo ende hatina kuzoona futi rimwe gonzo kuti tizoona pamwe pakadyiwa semasahwira because tinge takuongorora munhu kuti zvamera sei hatina pamwe patakazoona panga vakaita sei panga vakadyiwa. Asi panga vakadyiwa paranga rakatoita ronda chairo here kana kuti paingoratidza kuti parumwa? Ronda chairo because tsinga dzemuzvigunwe umu ndoma makarohwa umu muzvigunwe umu neumu tongoti roko ranga rakadai so semunhu anga azorora umu neumu umu yaingon'en'enura chifuridza pesi umu makaita kutsvuka kuti tsvu nepaziso akuziso handingati nyaya kuti yakanyanya kudya sitereka asi chandikunyanya kuziva maoko umu ndomanga yakadya because tsinga dzewhite dzanga dzakutooneka kuti taidzi tsinga saka tinogona kuti tsinga pamwe ibhonzo zvakare asi ndomamiriro yanga zvakaita sei yanga zvakaita kunyanyanya ipapo apa asi ranga rakatsvuka meso muratidza kuti makonzo yakatamba nawo sekuru shumbayo vakazorora vafa. Pamusoro iyi nyaya iripo chokwadi yataurwa inini ndiripo nevanopia ndiri kutsigirawo vataura pachitiko chiri kuitika munharira munzvimbo yeRilongwe tiri muSaffron. Zvitiko zvekudyiwa kwevafi nemakonzo zvinhu zviri kutityisa zvokutikatyamadza zvekuti tikutadza kunzwisisa kuti makonzo aya ndeyaMwari here kana kuti makonzo aya aine chimwe chirevo nekuda kwekuti madyiro aari kuita vanhu zviri kutonetsa because ari kutodya nyama kutonyatsodya chaiko zvekuti ukaona yakusvika pabhonzo zvichireva kuti makonzo iwaya ari kutotishamisawo. Saka chimweni zvakare ndezvekuti chinotishamisa tiri muno mumusha wenharira ndufu mawiro adziri kuita hatina zororo hatina rugare zvekuti izvezvi tiri kutotyirawo upenyu nekuda kwekuti patova nemitumbi inokwana 4 yatarasikirwa nayo munguva pfupi tichibva apa nerimwe rufu tichienda pane rimwe rufu tichibva apa zvekutoti nyangwe kana mabasa ekusakura muminda akutodzokera kumashure. Saka tinotenda vemidhiya vedrumas nekuuya kwavaita vachiva kuzonzwawo nhaurwa dzirimo mumusha. Saka tiri kuchemawo kuti ruda kuda tinogona kubetseredzekawo kuti tinzwisise kuti marufu ari kungoramba achingoitika kuda kwaMwari here kana kuti nekuda kwokuti tinoziva kuti rufu mutongo waMwari asi kaviro kariri kuita mumusha zviri kutotishamisa. Saka nezviitiko izvozvo zvekurumwa nemakonzo zviri kutoshamisawo zvekutoti chero tuvana tudiki chaito tiri kutoziva kutoti pane nhinga akatodyiwa nemakonzo. Saka taikumbirawo kana ruzhinji rweZimbabwe kana kune vanokwanisa kubetseredzawo kune vapenyu vasara tofunga tingangobatsirika naizvozvo nekuda kwekuti hatichanyatsonzwisisa kuti makonzo aya ndeyaMwari kana kuti pane misikanzwawo inenge yakaitika kumashure. Saka tingangoti nemashoko iwayo aiwa tinotenda. Kweiyo nzvimbo inese chimbodzi Lilongwe, nzvimbo ino kuti inzi Rilongwe zvakaitika ndezvekuti mune mabvakure vanhu vanobva nzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe vanobva kuMalawi, vamwe vanobva kuMozambique. Saka ndosaka yakanzi Rilongwe nzvimbo ino zvekuti
kwatinoviga, kwatinoradzikira vanhu vedu, kune simetri yedu, kune kwatinoti kana tichinge takuda kutsagawo zvehwawa hwekuti tiite basa redu, vanotoshamisika kuti ko imimi rufu manje manga muri kumakuwa apa matsuka futi. Kana patakazivisa vanhu kuti kunoku kune rufu rwaitika, zvaitoshamisa zvekutoti kana kutofamba chaiko chaiko vanhu vari kutokaa madzika kuti kosei nzvimbo yerirongwe. Saka tanga tiri kutotya kutoti kuda pamwe izita iroro here rekuti rirongwe. Saka hatichanyatsonzwisisa kuti zvofamba sei. Asi patoda unazonzwisisa ndepekuti makonzo aya imati munogara muri munharaunda imwe chete. Kune dzenyewo dzimba ari kunetsawo futi here makonzo aya, kana kuti zviri kuzongoitika kune vanenge vashaya chete? Makonzo tinoziva kuti agara ariko nekuda kwekuti anenge achitera zvikafu aneti. Asi chadzoka chokahama-dzika ndechekuti kuvafi kudya kwaari kuita kuvafi kwekutodai airumawo zvekuti anongoruma kusiya. Taiziva kuti apa kuda pamwe ndo atiri kurarama nayo makonzo aya anongorumawo nyangwe urumbenyu. Asi aya ekuti anotonyatsokudya chaiko chaiko kutosvika pabhonzo. Havasi vari here vari kudya muchiti makonzo? Ya kuda tingangoti zvitori zvishamiso. Tiri kutongofungidzirawo kuti kuda pamwe pane mweya yetsvina inogona kunge yakapfekawo ikashandisawo makonzo ayo kuti aite sezvombo zvinototora vapenyu vachienda. Asi isusu tinonzwa kuti makonzo kana even munhu mupenyu chaiye anorumwa. Pane here vamunombonzwawo munzvimbo menyu munomu vari kutofamba vakadyiwa nemakonzo? Ndagara kunokinini hatina chitiko chekuti tinonzwa kuti ningi yakarumwa negonzo. Kuda pamwe vanhu varigona kunge vachiwanza zvavo, but hatisati tasangana nechitiko ichocho. Ko zvigure munotambwa zvigure here munomu? Munomu zvigure zvinotambwa zvirimo. Zvirimo, varimo vakatopindawo zvigure, asi kwazviri based kazhinji kuSomapi ndokwatinototiwo kana tine mitambo zvichienderana nekaucha yemunhu tinotokokawo vemabheriya vezvigure kuti aiwa vouya vachikutawo mumwe wavo. Muri yeZimbabwe ndochirongwa chatakati nacho muzuva ranhasi. Ndofunga munotondera tichikupai nhau tiri kuchimhanda guva rafushirwa rakazotsokodzerwa nemombe. Izvozvo zvinobva zvaita kuti varidzi vemufi vatange kutsvaga kuti chii chatora nzvimbo, nekuti kumakuva haisi nzvimbo inotambirwa, kuzvituna haisi nzvimbo inotambirwa. Ndo chikonzero chinoita kuti kana munhu avigwa sanhasi, mangwana vanhu vanoenda kumakuva kuti mufi wedu ari sei. Havatarisire kuona kana imbwa chaiyo yakatsika ipapo. Iye mufi pachake anotopreventa zvinhu zvakadaro kuti zvinge zvisingaitike. Naizvozvo manzwa nhau yekutoti vafi vari kudyiwa wava mubvunzo. Manzwa kuti avo vakadyiwa vaive nechivanhu chaive pavari. Kuda pane zvakakanganiswa zvaifanira kunge zvichigadziriswa, kuda varoi vanouya semakonzo, hapana achaziva. Rangu zita ndinonzi Andrew Ndeshamba. Katsakani mune zvimwe zvirongwa zvacharamba achikupai, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga,
iwe makiwe mkaranga. Ah.